Ndichikutambirai zvekare pano paHatirare 263 pano pachanoenda kubatira manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru. Zvinobatsira kuti video rino ringe richifamba kuhama neshamwari nekuburikidza kulike konenge wangoita this video. Vadikani, nhasi birthday rangu but handiregere kukuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nekuti zvanzi ibirthday raHatirare. Atidaro kunoku. Panapa unofanira kugara uchingwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Sekuziva kwamunozviita vadikani maupdates panapa tunoita chimabatanidza. Tunoona kuti kamabatanidza tunoita kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update da kubata nyaya yakaitika paboka pambudzi roundabout. Vadikani, macases ekuurayana munyika yedu yeZimbabwe ndo macases awanda. Kutanga kwegore ra2025 ndo macases atiri kureceive. Muna January musi weMonday date richiti 6 takatorisiva sad news paboka ipapo. Inyaya ya Hwindi yadataura nezvake. Hwindi uyu anga achishedzwa nezita rekuti Maxwell muhanzu murume iye anga aine 32 years. Ndofunga kana wakakurira muZimbabwe wakambofambawo nemakombi muZimbabwe, panenge pana Hwindi muridzi wekombi mukombi imomo, but vakazosvika parengi pane vamwe vana Hwindiwo futi vanenge vari ipapo vanenge vachinzi aiwa iwe chirodha kombi iyi ndakazorora ndokupa 50 cents ndokupa $1. Makatenderana muna kuloda kombi apedza yazara ubva puwa $1. Ndo zvakaita Maxwell muhanzu aifamba, ndiye anga ari conductor chaiye muridzi wekombi. Asvika parengi yepaboka pambudzi akabva atsvagawo mumwe Hwindi akati achishedzera kombi ndimbozorora ndokupa 50 cents wapedza. Nyaya iyi yakaitika kuma6 dzemanheru. Hwindi uya azadza kombi. Maxwell muhanzu akazama kuda kuvhara. Hwindi uya akabva angopinda mukombi bva avhara door achida kutiza. Zvisinei hwindo rainge rakavhurika. Hwindi uyu akada kuvhara akabva angonhonga dombo raive padhuze naye. Anhonga dombo akabva atema Maxwell muhanzu. Maxwell muhanzu akatemwa musoro akabva adonha pasi. Zvakakonzeresa kuti abude ropa rakawandisa musoro make. Arasikirwa neropa rakawandisa, Maxwell muhanzu akafa kuma6 ikoko. Maxwell muhanzu afa kuma6 zemanheru. Nyakutema akazama kuda kutiza paakazobatwa akasungwa. Nekuti paboka pane camp itoripo padhuze nepakaitika chiitiko ichocho. Asungwa Nyakutema, chinorwadza panyaya ndechekuti mutumbi wemushakabvu wakatakurwa mangwana makuseni wakarara panze. Wakazotakurwa mangwana makuseni asi hapana distance yakareba sepane camp. Ndozvikunyanyorwadza vamwe vanhu. Rest in peace kuna Maxwell muhanzu. Munhu kufira 2 10 zig kuti isvike 20 zig ndo mari yakafirwa naMaxwell muhanzu. Vadikani, tingave tatadzirana zvakaita sei zvekuti zvinoda kurivenja, asi kuzvisa kuna Mwari zviri nani, kana kuti titaurirane zviri nani. Pane kuti wozopedza makore akati wandei uri mujeri kana kuti upenyu hwese mujeri, nekuti izvezvi mutongo waiswa muZimbabwe unorwadza. Wouraya munhu, wosiyira vanhu ngozi mumuri. Vadikani, zvinorwadza zvinosirisa. Ndatizamei kuti titaurirane tinzwisisane pasina mhirizhonga mukati. Tarwadziwa zvikuru. Next update ndakupinda panyaya Chivhayo. VaChivhayo vazviita futi kune couple Allen Skits naYaya. Allen Skits naYaya pane skit ravakaita rikutendera ma-streets social media ende riri kupisa zvezvezvi ma-streets social media. Zvakonzeresa kuti vaWicknell Chivhayo vazviite futi zvekare. Vakabuda vaseWicknell Chivhayo vachiimbira mudiwa wavo song yavaiimba. Vaimbira mudiwa wavo song yavaiimba. Allen Skits nemudiwa wake akabva vabudawo vachiimbawo song yavaiimba. Iyoyo song yangoimba na Wicknell Chivhayo. Ndiwe chete mudzimai wangu, ndiwe chete watowa mai vangu, tochengeta hama zvakanaka. Tose tekuti tatowa nemusha, tochengeta hama zvakanaka. Tose nekuti tatowa nemusha. VaWicknell Chivhayo zvikanzi aiwa mandifadza munodhisivha maakwa. Vabva vatengerwa maakwa 2 yaYaya neyaAllen. Chingoti congratulation kwavari. Mwari ndiMwari akanaka. Chakanaka mukaka urungwe munyu. Tofanira kufara nevamwe paitirwawo zvakanaka. Next update apa pana chandoda kutaura kana kuwedzeredza.
idzi nyaya idzi handinyanyodzibata sekuziva kwamunozviita, handinyanyodzibata. Kana ndatodzibata handitapudzi kana kuti ndakuda kuwedzera angu mashoko kuti apa anga achifanira kudai so handite izvozvo. Dakukusiyai muchiona video. Wapedza kuona this video wotaura zvaunofunga comment section. Muwe nezuva rakanaka. Much love. To stop. And your days are numbered. Whether you think that is 2033, now we are hearing you saying 2033. Your days are numbered. I'm not God, but what I know is that your days are numbered. You and your family and your sons, your days are numbered. Like I said before, if I had my way, if I like I said, I'm not God, but if I had my way, and your family, you deserve firing squad. That's why you were saying that, oh, we should get away with capital punishment. We should get away because you know that you are a candidate who deserves capital punishment and your family. If I had my way, like I said, I'm not good, but if I had my way, even to be at the top there in that politics, I will not even hesitate to hand you over to firing squad. You're full of nonsense. They're taking our minerals. They're taking our jobs. What are the Chinese? Can you tell me what are the Chinese doing? They've taken over our Wange station. They tell us they've created so much power. Where's the power going? Because the Zimbabwean people, they say they don't have the electricity. So the Chinese, where is the electricity you tell us that you have done at Wange going? Are you selling it outside of the country? We need to understand. You are taking our minerals. You don't give back to the community. You can't even build wells. You can't even build schools. You can't even donate anything. All you are doing is looting because you are dealing with mafia. No. Even the Chinese ambassador in Zimbabwe and your Chinese president there. In your country, you don't tolerate whatever you are doing in our country. And you are doing what you hang and shoot people in your country, and you are doing it in our country. You are doing it. What you say in China is criminal. It's death penalty. In Zimbabwe, you are doing it. It's either you speak with your Chinese people, or we are going to start mobilizing our people to start defending themselves. But this cannot go on. If a president who is supposed to be the father, and the father is a reckless one, a very useless one, like Emerson Mnangagwa, definitely as the children, at some point, we'll put heads together and we'll defend ourselves from that useless father and these useless accomplices like the Chinese and all these looters from Congo, Nigeria, everything. Okay, Nigerians, Congolese, Chinese, they are doing vending, they are taking over everything. And what is left for Zimbabweans? They don't even pay taxes. Isn't it nations, they invite, they promote trade between nationalities. But when migrants, they come and they are not contributing anything to the economy, they are not good for our nation. They should be deported back where they are coming from. We cannot just people come and manipulate the foolishness of a government and the foolishness of a stupid leader who has never loved our country. It has to stop. And then Mimi Masoja, you look who's a good one, you are the one who put this useless one. Now he wants to kill everyone. All of you wants to kill them with replacing them with his fancy friends. Enough. I hope he knows the buttons he's pressing, that at some time, yeah, whatever ED you are doing is going to swallow you whole. And I'm telling you that. And I'm not sure how long it's going to take, but definitely you are not God. And your children, your sons, and their associates, they are not gods. And what you don't even know is that some of your children's friends, yeah, they are even writing down names of those who are always with Sean, who are always with Collins, who are always with this one, who are always with this one. We've got a big list like this of people. And some people, they think they are not known.